zvinoreva here kuti vanhu vanoadvertisa basa voti toda chartered accountant, votora chartered accountant vomva vamukanda muoffice because basa riri kudiwa rinogonekwa nachartered accountant. Vamukanda muoffice, chartered accountant otora mabhuku ake ekucollege otsveta paside, otora zvese zvaakadzidza paaita maarticles ake otsveta paside, omva adaidza mudhara wechipinge ouya kwaari, mudhara wechipinge otanga kumurovera basa. Saka zvaidirei kuti padiwe chartered accountant? Zvaidirei kuti padiwe civil engineer? Kana zvaizongoda kuti ofisi iranwe nemuprofita neng'anga? Zvikanzi isu toshandisa simba rinobva kuna Mwari, so by the end of the day tinobatsira. Ndo pandakazoona kuti vanhu vaMwari, imimi ndoda kuti mufunge makagara ipapo. Saka zvinobatsirei kuti ndiri profesa? Kana kuti zvinobatsirei kuti ndiri chiremba? Kana basa richazoitwa neng'anga? Kana kuti basa richazoitwa nemuprofita? Saka togona kungotora any Jack and Jill, togona kungopinda kamustreet umu totora munhu toisa muoffice, pamusana pekuti ane n'anga huru naane muprofita ane simba ndiye achabuda nemaresults. Zvorevei? Zvoreva kuti vamwe vanhu vatinofunga kuti vari kushandisa pfungwa dzavakadzidza, vari kushandisa pfungwa dzavakaudzwa nemuprofita. Saka mubvunzo ochiti, saka general manager ndiani pabasa? Uyu wamakagadza pachinzvimbo, kana kuti muprofita ari kuchipinge? Kana kuti minister ndiani kuoffice? Uyu ari kurana finance kana kuti ng'anga iri kuchipinge?